kuchingamidza kwatiri kuita pano paZimNewsBeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagweti akukutendai netsigirese muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu mukaona tabuda moziva kuti aiwa pane nyaya dzatinge tafambira nyaya dzinotyisa nyaya dzinoshungurudza dzekuti mukadzinzwa munotoziva kuti aiwa nyaya idzi dzinoda rubatsiro kubva kwatiri emhuri yeZimbabwe zvichire dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda matigere dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika pamba patiri asi tisingazive kuti todziendesa kupi nhamba dzamunokwanisa kufona kana mine nyaya dzinenge dzakadaro ndidzo dziri kubuda pazasi pescreen muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeSHAMVA kunonzi iko kwamusiwa kwatadaidzwa nemwe mudzimai anonzi iye amai menzi vati aiwa imbosvikaiwo ndikutsanangurire iwo dambudziko randinaro for 16 years ndichizvimba dumbu pese pandinoenda kuzvipatara ndinosvika ndichidrenwa 16 liters dzemvura asi handizive kuti mvura iyi inenge ichibva papi regai titaure namai menzi tinzwe upenyu hwavo kurarama kwese kwavari kuita for 16 years kuti vari kugara sei nedambudziko iri vakambotsvagawo rubatsiro here kuzvipatara kungava kunana sekuru nambuya vanoita zvechivanhu kuti tinzwisise kuti dambudziko iri rakanyatsotanga sei uye idambudziko rechipatara here kana kuti idambudziko rinoda chivanhu. Mama makadi tiripo makadiwa tiri nani kuri sei kunoku kwamusiwa kuSHAMVA tiri right patati kwa vanhu takwenda kuSHAMVA mvati kwachakonda here sei kwachakonda kunyanyuzikanwa kudarika kwamusiwa kwachakonda ndo tauni yedu yese SHAMVA ndinonge musiwa kune township inenge yakati kure inu kudarika kwachakonda musiwa township yakakura but chakonda ndo tauni yeSHAMVA yese munaruka zuva iri rikupisa zuva iri akusati kwana here kuno kwamusiwa kana kuti mvura iri kungoenda kutauni kwachakonda kunoko mvura haina kumbonyatsonaya ikangoenda toshomanene haisati yanaya asi mune shure here kuti mvura ichazonyatsonaya kudarika gore rapera here tinoshure kudaro kuti itonaye nekuti tanzwa nenzara chibage chakatopera here chegore rapera maininzi tirambokohwa isu zvakatsvira mumunda kwaipisa kagore rapera oraiti mama muri yenyu yakakura sei vana venyu pana pamusha vana wangu pano ndine 3 2 ndewangu wandikabereka inini kweta 1 ndewasisi wangu wandogara naye panapa tichitarisa mama matidaidza mukati aiwa imbosvikai pano ndine dambudziko rakandiwirawo mukanditsanangurire kuti dambudziko rekutanga kuzvimba dumbu rakatanga sei uye kuti rakanga riri gore ripi dambudziko rekuzvimba dumbu ndikataura kuti rakatanga sei ndogona kutadza kunyatsonzwisisa zvakatanga sei nokuti ndakatanga kukosora ndisati ndatomborwara ndatanga kukosora ndisati ndarwara ngeri 2009 mukomana uyu ocean ikuyo angatova ne8 months saka ndo parakabva rangotanga kuzvimba bva ratanga kukura kubva ipapo kubva 2009 iyoyo kusvika izvezvi mama ndanzwa muchiti kubva 2009 mwana ine 8 months 8 months tozoti mwana anenge achiri pamukaka bva matanga kungokosora makaendere kunana chiremba kuti munovaudza kuti inini ndine mwana muchechi ari pamukaka ende bva ndatanga kukosora hazvina here zvazvinokanganisa pamwana wandinaye wandiri kuyamwisa mukaka ndakaenda kuchipatara ndatanga kuzvimba dumbu nokuti ndikafungidzira kuti zvimwe inhumbu ndaenda kuchipatara ndo pandakaenda konzi endai kupascan ndaenda pascan wakabva ti liver rako uri kukura ndozvakandiudza panguva iyoyo saka iyoyo wakutopota uchidreniwa saka wakatanga uchindidrena saka pawaidrena wachitora mvura iye vachisa kulebhu wayati kana dhei rangu rekuti ndichiende kunotora maresults rasvika zita rangu raishayikwa saka ndo pandakazobvunza kuti saka ndoita sei nekuti mwana ari kuyamwa aite dambudziko here vakati aiwa zvina dambudziko saka ndikabva ndangoendera mberi nekuyamwisa mwana wangu kusvika ndamusisa gore 6 ipapo mama kutanga kwazvakaita nadzwa muchiti makangokosora makakosora kukosora kwakaita sei bosi tongoziva kuti munhu akaita kana chikosoro anongokosora zvingori normal zvoti anogona kuti tongoti hamupei malemoni kana kuti mupei mapiritsi chopera chikosoro ichi chakangotanga ngoti ngomuka makutokosora here kana kuti makakachidzwa zvakafamba sei ipapo
ndaikosora zvokuti vanhu vaifungidzira kuti zvimwe TB. Ndakatombotorwa makararwa wakati hamuna TB. Zvokuti vanhu vakatopedza tadzidza kuti kana manesi acho kuochi, ndopa wakazondirifeya vachiti endai kubhindura. Kwanga kune madoctors ainzi maCuban. Saka pawakatanga kundidrena mvura yakabuda mudumbu mangu 16 liters dzemvura. Yakanhuwa zvokutovharira wadhi yese. Saka yobva watadza kuti iri kuenda pai, bva wandirifeya bva ndaenda kuchipatara cheHoward. Ndasvika kuchipatara cheHoward wakabva wadrena futi mvura iyeye kuti wanyatsonzwisisa kuti dambudziko riri kubva papi. Wadrena kudaro wakabva waisa mvura yemulab. Waisa mulab, zuva randakazodzoka nchinzi nditore maresults, zita rangu futi ndakarishaya. Ndo mamiriro atsvakaita. Kwa vakanodrena futi 16 liters idzodzo. Vakadrena 16 liters idzodzo. Kubhindura vakadrena futi 16 liters idzodzo. Vakadrena 16 liters idzodzo. Vaiti dziri kubva kupi madoctors? Iwo waiti hatisi kuziva nekuti liver renyu riri kuita enlarge. Zvimwe zvariri kukura ndori kudonhedza mvura mudumbu. Ndo zvawaifungidzira panguva ipi. Saka ini ndikabva ndangeta faith yekuti aiwa liver rangu ndori kuita sei. Saka wakabva wazonditi ndipote ndichitenga mapiritsi. Nazvino andogara ndichishandisa nekuti kana sita mapiritsi handite weight. Mapiritsi aya anta $70 kupera kwemwedzi. Saka panguva yandayiwanawo mari murume asati atiza. Nekuti panguva iyo ndichiri nemurume. Saka murume tikazongogara naye 3 years. Akabva ati handikwanisi kugara nomukadzi anorwara. Akabva abuda achita sei achienda. Abuda achienda kudaro. Saka nyaya yemapiritsi aya ndikazokundikana kuti ndirambe nchiita sei ndichimatenga. Ndondati ndikatotenga mapiritsi aya dumbu raitira normal. Saka pandakazotanga kushaya mapiritsi aya ndokukura kwarakaita zvokuti apa harina kutokura notodarika ipapo. Apa chikutotisa kure mapiritsi wa here kana kuti zviri kumboita zvichiserera? Apa mapiritsi ndikushandisa mapiritsi plus ndikaenda kwasekuru tasvu ndine mushonga ndikushandisa futi kwasekuru tasvu ikoko. Saka ndisiziva kuti zviri kubatsirana here nekuti pandakaenda pekutanga ndakamboti arega ndimbosiye mapiritsi ndione kuti pamwe zvandapiwa mushonga zvinogona kuita. Makumbo akabva azvimba zvokuti ndatadzana kutofamba. Saka ndatonyatsoona kuti zvino ndidzoke nditenge ndimwe mapiritsi angu aya. Saka pari zvino mapiritsi andikutongonwa ndikungomwa Frusimide chete ndiyandikwanisa kutenga. Noti Frusimide nyangwe ndikawana dora ndotenga. Maspiroreton handisi kukwanisa kana kuyatenga nenyaya yekuti ane mari yakawandisa. Alright mama, ndidzose kumashure. Ndazwa muchitaura mimi mama kuti maenda kumadoctors vaiti ivo mukaenda muchida kunoona maresults mvura idzodzo dzabviswa kulab kuti munoti zvikunyatsonzeresa nezita raishaika. Vaiti kudii? Vaiti chii pavaisvika vachikudzai kuti zita rashaika? Madoctors akangopedzera ngoti chiwanu. Wati chiwanu kudaro dumbu rakakura zvokuti ranga rakura. Hembe dzisensatokwana nenda kutongotiwo munhu majaindi ayo ngonditiwo hembe ndoni asingakwanise kutengera wana hembe kana kuti ndiwaendese kuchikoro nasingakwanise kana kuti nditenge dzangu inini chaina asingakwanise. Saka ndairarama zvezvokuti ane hembe oyasade yoti yemtore hembe. Ane hembe yosasade yekumwana yemtore hembe yemwana. Saka ndanga ndakungorarama nchingodaro. Saka pakazoitwa musangano. Kwanzi musangano munhu wese wadi 24 uyai tisangane kutiperari shop. Saka ini ndakabva ndangwanikwa ndiri pamusangano papi ipapo. Kwakazosimuka wamwe baba wakati naimi amai awa honai tararama nawo makore akawanda. Life yawo honai zvairi. Muda kuti waite sei? Honai hawana kana chavanacho wantongorarama nokukumbira. Samati waite sei? Ndopa wakazonzi secommunity takuchiti munhu mari yaunayo kitoti amai vakwanise kuenda kuparire nyatwa wagone kubatsirwa. Saka kwakazoti wadaro ndakazotanga kufamba nakanzela wazvizhinji papa ndowangu ari kanzela nemamwe maCCW anatoshiba. Taifamba chiti tikasvikawo kune mabusiness woman vaye nemabusinessmen anokuti ndine 10 anokuti ndine 5 welocal mumwe aitoti ndine 25 cents mumwe aiti ndine 50 cents ndine dola svika mari yakakwana 375. Zvadaro ndopa wakati anokwanisa wakatanga kuti tinoda kuti munhu ane hama dzake kuti suti tirege aende kuchipatara pasina hama yake azvikundike
takuchenda kunokumbira kuna baba wacho, baba musarapa wana, kuti zvinokwanisa here kuti baba tiende nemwana wenyu kuchipatara. Wakabva waenda iwe wakuru wemusangano, wasvika bva wakrashana nababa waye. Baba wakati nanda mwana anaenda kuchipatara nokuti namanda kwamugodhi. Saka bva wati isusu munhu tiri kuenda naye kuchipatara musingade, nekuti panguva iyoyo nanda kuti ndakagwidiwa ndaibuda mvura nasabude ropa. Even nyangwe ndakatomarwa pandamarwa paingobuda mvura nasabude ropa. Samiri wese wangu wazvimba zvokuti papasina pokutoti maziso acho, makumbo, dumbu racho zvokuti hapana pandaiti apa pari nani. Saka zvadaro ndakazoperekedzwa nevamwe vemucommunity kuenda kuparenyatwa. Ndaenda kuparenyatwa ndopandakaoparetwa. Ndaoparetwa wakazonditi wapedza kuopareta wakati takubvisa mvura 16 liters mudumbu mako, asi chatishamisa mudumbu mako hamuna kana pati akazvimba kana kapundu katofungidzira kuti aka kapundu aka ndokakukonzeresa dambudziko zvokuti takutoshaya tukochi. Saka iwe unozouya wotarisa maresults yako kuti kulebo zvine zvanzi kudii. Zveshuwa ndakadzoka kuno ndadzoka iwe wakandiwedzera 3 pints dzeropa kuchipatara. Ndadzoka kuno kumba ndakadzoka dumbu rapera zvokuti vanhu vemucommunity vakafara kuzara pano pamba. Vakati amai waye wazopora. Kusari kwapera 5 days ndabva kuchipatara. Dumbu rakabva ratanga kukura futi. Ratanga kukura, operation yakabva yatotsemuka zvokuti mvura yanga yakutobuda nopanga patsemuka operation paya. Vandadzoka futi kuchipatara. Ndopakati arega tione kuti mvura iyeye kulebhu kuti dambudziko riri papi nekuti zvese zvatatraya hatina chatita sei chatikumboona. Wadaro wakudai sozita obvious chabvundura hapana. Wakabva titara katisikumborikuona isu. Chidzokazve uye tikutepe mvura yacho. Tise mulebhu tobva tatobva tangoitesta zuva ripi iroro. Wakabva waitora mvura yebva waisa mulebhu. Panguva wakazoti waende kotarisa zita rangu havana kuriona. Wakangoona kapepa kangori blank hakana kana chinhu kana zita hakana. Saka zvinhu zvako izvi zvakutinetsa izvi zvinenge zvechiwanhu. Wadi kumbofambawo. Ndikati kufamba ndinoda asi chinondikonesa inyaya yemari nokuti chokutodya chacho chachoka chinondoita sei chinondondinetsa ndoita zvokutopiwawo. Saka nyaya yemari ndoita sei inondinetsa. Saka kubva ipapo ndikabva ndazongogarawo kubva ipapo. Nanzwa mama muchiti mapiritsi aya mukasamamwa hamuende kutoilet. Chii chinoitika panyaya yeweti apa? Imimi muri kutaura kuti mvura yakawandisa mumwiri. Nditozive kuti chii nekuti ipapa nyangwe ndikatonzi ndajamba 1 day. Opanapa wakutoziva kuti amai hawana mapiritsi nokuti ndobva ndamuka fesi akazvimba. Makumbo akazvimba zve1 day. Saka zvichitoreva kuti handitonzwisisa kuti chii chinotoitika nekuti mvura inenge irimo mudumbu. Asi kuti mvura yeye ibude iitike weti haisi kuitika. Ndaimbofunga pamwe inyaya yekuti pamwe urine bag yangu ndeinenge ine problem yakabva yanzi haina dambudziko zvokuti ndiratidza zoti kochi ndatopererwa we. Pamakanodhirinwa kuparenyatwa vakadhirina futi 16 liters. Vakadhirina 16 liters dzemvura. Makambobvunza here kana kuti ikoko kuvaudzwa kuti kwese kwandiri kufamba uku kuzvipatara ndiri ngodhirinwa zvakare 16 liters. Chii? Why ndiri kungoramba chingodhirinwa maliters akafanana? Ndakatobvunza asi iwo wakati izvinhu zvako izvi zvinenge zvatova zvechiwanhu izvi mbowadi kumbofambawo. Ndozvavakangondipindura vakati takutotadza kunzwisisa nokuti aifanira kuti pataopareta toona kuti dambudziko riri papi zvokufamba sei. Saka patakutodza kuti ko zvokufamba sei zvinhu zvacho. Ndichiremba uyo akati imbofambai chinogona chiri chivanhu. Hongu. Vanga vapererwawo vashaya kuzoti votangira papi. Zveshuwa ngwatopererwa tiko chii watotadza zoti dambudziko racho riri papi. Ndazva muchiti baba paita dambudziko iri 3 years down the line baba vakambva vangobuda vakati handigara nemunhu anorwara. Makambofambawo here pamwe chete nababa kuenda kana kumachechi emweya kunana madzibaba kana kuchivanhu muri pamwe chete mudzimai nemurume nekuti kana dambudziko rapinda mbaka ninge rapindira munhu wese anogara pai mumba imomo? Makambofambawo navo baba here? Takafamba
nababa tafamba kudaro. Patakafamba isisu takabva tasvika chinzi ndibaba zvinhu ndozvokumusha kwawo kwa baba kwangu inini. Inini zvakaitika ndezvokuti ini baba wangu akashaya 98 nanditori grade 3 handiwazivi. Saka kwabva kwasara baba wainzi baba Musarapawana watakanzi ndo Musarapawana. Inini handisingagare kuno, ndaigara kwaMurewa namama, ndakakura ndichichengetwa kwana sekuru. Saka ndakazouya kuno 2004 ndichidotonyora pandakanzi aenda kuno hama dzako uziwe kune hama dzako. Ndopandakaya kuno kuShamva. Ndaya kuno kuShamva wakanga wauya kuminda murefu wauya kuminda. Ndasvika kuno kuShamva kudaro zveshuwa ndakabva ndagara handautombogara, ndikagara almost 3 years idzodzo ndiri kuno kuShamva. Ndopandakatanga kurwara kudaro. Saka kufamba apa taiti takafamba taibva tasvika patabata baba wandakawinga kuno waye Musarapawana waye. Takafamba patabata iwa. Samazuva ekutanga ndainyara kuti ndiende kuvaudza kuti baba tikubata imimi. Ndaingopera mukuchema ndobva ndanyarara. Saka murume akabva atanga kundipa pressure yekutondidzinga pano kuti bva namba kwa baba wako ndovari kukuroya. Ndakasvika nini kuna baba waende bva ndanyara kuti ndivaudza kuti baba inini ndiri kunzi mimi ndimukundiroya. Ndobva ndangosvika ngoti baba ndadzingwa nababa menzi wati bva pano enda kuhama dzako wafambe newe. Wakadaro bvata handazvinzwa asi handikwanise kuti ndifambe newe amai wako asipo. Nokuti amai vakaseparetana nababa wako wakazoshaya zvawaseparetana. Zvadaro ndaizona kalife kana ndichigara uko kaenda pandadzoka futi kuno plus nendire wana vanenge vari vadiki. Ndadzoka bamenzi hakuna chata sei chafamba. Vanombozvitambira havo zvemazuva mashomaneni obva kuti enda kumba kwenyu handigari nemukadzi aenda sei anorwara. Ndakazosvika pakubuda baba waye pachena kati baba zvenyu ndokubata imimi. Batita sei batiri kufamba kana zvichikwanisika tombofambawo toona kuti chino kuti pamwe mweya unogona chita sei uchindinyebera. Waiti alright handei. Takasvika kune muprofita uya anenge ataura dambudziko uye. Waibva wasvika akati baba imimi sunungurai mwana uyu. Baba waibva waita hasha dzokuti muprofita atosvika pakutozviramwa. Obva azvisiya zvakaita sei zvakadaro. Saka takazongorambawo ndichifamba murume aenda ndingozvifambirawo ndega ndingozvifambira. Nhasi uno amai wandaitotarisira kuti amai wanguwo wakauya kunotofamba wakabva watanga kutorwa njere kutanga kupenga. Watanga kutorwa njere kudaro. Ndakabva ndazviti ndazvimirirawo ndiri 1 ndingozvifambirawo ndakaita sei ndakadaro. Kwakazoti tagara bva kwafiwa kudzinza vanobva wafamba bva wabata futi baba wapi baba iwawo. Wafamba wabata baba iwawo kwafa baba mukuru mukoma wawo haana mborwara kangoti musoro mangwana abva atofa. Ndopakati vanhu izvi zvakiitika izvika izvi hatichautozvinzwisisa. Havana kufamba wachiti wada kufambira dambudziko rangu but vakafamba wachiti takutsvaga maprofita akana akanzi ndokwamugodhi akanzi ndewekunguo chena kana akanzi nguo tsvuku chero achingochema nemweya nekuti isisu kuti tiende kun'anga hone tinonamata tiri mapostori hazvikwanisiki. Saka ngatitsvagei maprofita iyayo auye pamusha. Zveshuwa maprofita akabva atsvagwa vanhu vachingobva kunhamo. Vanhu vakabva munhu anga anomuprofita waiziva aingomuti huya anomuprofita waiziva aibva ngoti huya. Kwakauya maprofita akawanda zvezuva ripi asi vaiuya pakasiyana kuti kwakauya chikamu chekwamugodhi chinobva chaudarikawo novamwe noti vamwe vaibva kwanguzumba. Saka kwakabva kwaita muprofita wongochena akasvika kumba. Asvika kumba kuye bva asvika bvati tinamate tanamata zveshuwa. Ndopakanzi baba nevakadzi venyu vairi veimugare pagwanza. Wabva wagara pagwanza pai pamba pavo. Ndopakanzi baba zvimwe zvese tingataure wakafa apa takutaura nezvemunhu mupenyu aripo ari kune dambudziko izvozvo. Ndaona kune mwana akazvimba musha muno asi mwana yaane makore akati sei akazvimba. Wakati zveshuwa bva nditi mwana iwe simuka bva ndapfugama. Ndopakanzi baba ndoda kuti mimi mupaire mwana wenyu
mutore mvura mumwaire padumbu nemadzimai enyu esaya. Baba wakabva watanga kuita hasha dzokunge wacharowa vanhu papi ipapo. Saka vana vese vedzinza nekuti apa vangu vakasangana kwaba mukuru kwaba munini nesuisiso kwaba munini newana wavo. Baba watanga kuita hasha kudaro. Vanhu vakabva ta ngawarowe tofana towarowa. Vanhu vakutoti ngawarowe kudaro. Kune hanzvadzi akabva atanga kutoti maprofita rudzi asingazive zvaanoita abva atowadhifenda baba waye. Saka maprofita akabva aramwa abva rese abva aenda kuna chakafamba. Tagara kwakazoya Tsikamutanda. Auya muno mukomboni. Akati vanhu vese vamuno mukomboni da kuti muye koTsikamutanda anoroya anobva abatika papi apa kuti unoroya. Vanhu vaipinda vaibatwa waite sei vaibatwawo nezvavo. Indapindawo maTsikamutanda muye. Tsikamutanda akabva ati hande panze. Akabva buda kujira ranga ari kuye. Abva ati muri kuona mwana uyu azive kana mushonga kana kuroya asi akuroyiwa nababa wake. Ndovari kumuroya enda kutora baba wako uye nawo pano. Ndakabva ndaenda zveshuwa kuna baba ndaudzawo dzimwe hanzvadzi dzadziri ipapo kuti amazvinzwa izvi. Sahande ini ndotungamira zvangu sezvo imi munoti munotya chi baba indotungamira noti ini dambudziko rangu iri rakutondirwadza. Ndosvika ndikaita sei ndakadai. Ndipo wakati alright handei bvatasvika zveshuwa ndati baba ndo zvataudzwa naTsikamutanda. Vakabva ta ndichakwanisa kufamba mwana wangu makumbo aya akundirwadza. Ndipo ndakati ndingatsvage hangu mota baba ingakutakurei kuti musviko panani pana Tsikamutanda mutaure naye. Vakabva ta handi. Ndofunga vakabva vauya nemadzimai avo. Wasvika maTsikamutanda vakabva vanzi baba imimi ndimukuroya mwana uyu. Asi imi baba muri kutungamidzwa makawanda. Asi mimi ndimi musoro noti ndimakasaina papi apa. Baba waibva ati shuwa wata zvezvokuti ange vari kutotyaisu. Ndipo vakanzi manje imi baba makatora mushonga yamakatora kuMozambique saka mushonga yakapanduka bvodzwa zvawakaita sei zvawakaudzwa kuti yakapanduka so hawana chavakaita sei chavakaramba vawabatiwa nyanga. Wabatiwa nyanga iye vanzi mukadzokora wabata zvinhu zvenyu baba zvinhu izvi zvichakuurayai. Ndofunga takazowaendera semhuri ndafonerawo vamwe kuti ndomamira zvakaita kuno. Bvatasvika kumba kwavo semhuri baba ndomamira zvakaita sei zvakaita. Vakambotanga kuramba vachitya kuti zvimwe wana waya kundirwisa. Ndikati nini baba ina nhambo yako kurwisai kudhara mimi kaucha yenyengeri yemushonga handiti handingambokugumbukire noti zvamakatita pandiri makatozvita kudhara. Ndopo vakati zveshuwa zvakaitika asi handisi ndega. Hamisi mega saka vamwe wacho ndiani havaikwanisa sei kuwataura kuti ndiani. Zvazvangodarika zvakadaro baba waye kati zoti wakazobata mushonga yako kati chii chakaitika baba waye wakabva wafa gore rakapera. Saka wafa gore rakapera kudaro dambudziko takatofara tikati muroyi afa zvangu zvakutoita. Dambudziko harina kupera rikungoramba richitongowedzera zvokuti handichatoziva kuti ndikatozvitsanangure ndichiti kudii nekuti muroyi wanga takatotageta kuti uyu ndiye muroyi chete ndeakabva afa. Saka zvokuti pari zvino yatopererwa totozoziva kuti muroyi wacho chaiye pari zvino ndiani nekuti baba vengoti takawanda. Saka zvavati wakawanda havaikwanisa kuti wandiudze kuti zvatakawanda mwanangu ndinhengi nanhengi havana kwanisa sei kutaura izvozvo. Ndanzwa mama muchitaura kuti pakauya mapositori pakabatwa nyanga inzi iri kushandiswei nababa. Tsikamutanda ndiye akabata nyanga. Nyanga iyi yainzi inoshanduka. Mutauriri akaita iye Tsikamutanda aiti nyanga inosanduka kuita kadhoma yosanduka kuita nyoka. Nyanga iyi inoshandisa isisu wanasikana kuita wakadzi wayo. Yoshandisa wanakomana kuita warume wayo. Yoti isu zvatobata isusu kuti ndoda kushandawo
hatina ba mari yatinobata, iyo ndo inenge ichitora mari iyoyo. Ndo mutauri wazvakaita nani nhasikamutanda. Saka padambudziko renyu haana kutaura here kuti nyangai kana kuti zvimwe zvaishandiswa nababa ndezvipi kuedza kana kuti kubuditsawo pachena kuti dambudziko renyu zviro kwazvo zvinhu zvakanga zvabatwa nababa? Haana chaakakwanisa kutaura, asi iye aingoti chaakakwanisa kutaura kuna baba cheche kuti baba imimi mune nharo here kuti imimi ndimi mukurwarisa mwana uyu. Vakati ini handina nharo asi takawanda. Ndozvakakwanisira sei zvokuti isu tizive kuti chiri kushanda pandiri inini chii handina kuchiziva, nekuti inini ma1st days pandakatanga kurwara inini ndaiti ndakarara negotsi kudai, ndechinhu chandaiti ndakabata apa chachakaoma kunge chibhora so chokuti chaizoita kutenderera kuchiita kukunguruka mudumbu. Koita chinhu chandanyatsonzwisisa kuti chinhu chiri kufamba ichika ichi chitori nemuswe kwokupedzisira uku. Ndaitonyatsoonzwa kuti chinhu ichi chino muswe ichi. Ndazopedza ndakunzwa kurumwa kumusana uku zvokuti pari zvino ndototi zvanani nenyaya yekuti minamato. Asi padumbu rangu iri kana ndakabvisa hembe panda kutamba kudai kunge munhu ane nhowa so zvokuti ndotonyatsoona kuti apa pari kutamba. Saka bhatatadza kunzwisisa kuti zvine zvichifamba sei. Mama, ndanzwa muchiti mimi pavana patakadaidza vanatsikamutanda kana kuti mapostori kuti vatibatsire, pane mwana zvakare akavharidzira baba panguva iyoyo. Vana ivo makabatana here zvichida munogona kuti ngatichifambe iwo tinzwa kuti matambudziko atiri kusangana nawo ari kubva kupi? Sevana imi makabatana here? Kubatana chaiko hatina. Nekuti inini ndichinyatsorimemba ndakaenda kwasekuru tasvu. Ndasvika kuna sekuru tasvu ndikauza sekuru tasvu handina chandinacho, asi ndine dambudziko randinaro renda kubatsirwawo nemi, ndatambura. Vakanditi handikwanise kukurapa pasina hama yani hama yako. Nofunga wakabva wandipa mushonga wakandipa kuti unofana kuti utaure mushonga iworu mukanwa mako kuitira uudze hama dzani dzako auzoshaya munhu andasi anogona kuti handei. Ndikati alright. Ndasvika kunoku inini nofunga ndakafonera vanhu nemari yangu kuti handei mumwe aikupindura kuti inini ndiri mupostori handiende ikoko, endai zvenyu. Saka wakada kuenda neni ndowandikangoendawo nawo kuna sekuru tasvu. Nhamba zhinji yakaita sei yakaramba nekuti umwe munhu aikudza rizini yekuti ndandira mari, asi kuti unyatsoona kuti munhu angashaye $8 yekuti tiende kuHarare nekudzoka, munhu angati sei haangashaye mari. Unonga kutoona kuti munhu asese haasi kuda. Saka kubatana chaiko hatina nenyaya yekuti nokuti zvakafanira tisumba medu isu tiri 3 takaberekwa nababa wedu tiri 3. Kwaba mukuru wakazvimiririra paona baba mukuru vamwe wana amai wavo vamwe wana amai wavo vamwe wana amai wavo. Saka kuti tinyatsonzi tese tabatana hatisi kukwanisa kuti tibatane. Saka baba amenzi kubva papo 3 years ago idzodzo vana kuzombodzoka futi? Havana kuzodzoka. Kana umbonzwawo kuti vari kupi? Vanogara kuHarare. Vakatorora mumwe mukadzi wakatobva naye kunoku bva vatorora bva vaenda. Vakabva naye kunoku? Munhu uyu ndiye munharaunda menyu munomu here kana kuti makazongonzwa kuti vakazotoranawo nemusikana aigara pamusoro apo, kana kuti maitombovaona vachifambidzana kana kuti? Munhu uyu anogara kunonzi kwaMokomboni iri kumberi uko, zvokuti ndakazita ngofonerwa kunzi waroora kwaMo, zvokuti munhu iyeye ndaimuziva neasingamuzivi, tasingatoziwani. Asi hapana zvamaimboonawo kuti baba menzi vanenge vane mudzimai kana kuti musikana wari kufambidzana naye? Mubudiro akati abamenzi panapa wakabuda uchiti mai menzi kurwara kwawaita waramba uchirwarira muno Mukomboni. Saka rega ndichitsvagawo basa. Kana ndatsvaga basa tobva mupi? Tobva munomu toenda kogara kuHarare. Kandawana basa ndapati ndachakaita sei chakaipa. Ndokubuda kwawakaita wachienda kuHarare kupi? Menzi angatori grade 3. Waenda kuHarare uyu oshanga ne 3 years panguva iyoyo. Waenda kuHarare paye wakazondifonera kuti ndawana basa paSafe Station. Saka nyaya iripo ndeyekuti mwedzi kana wapera
ndakuchiloja ari 2 marumu kuitira kuti ona tine mwana musikana 3 years mwana ati kurei. Ngati apa ndichakarisei chakaipa. Sabamenzi wakazonifonera wakati amai menzi ndikumbirawo ndiigirewo magumbeze nemudziyo yekuti tishandise kunoku. Saka ini ndakabvawo kunoku ndasvika ndasvika pamarket square. Varako ndikuenda nemwe wangu kuona kwaari kugara. Ini nasingazoti munhu ane mukadzi. Ndasvika ipapo wakabva wandiudza kuti utodzoka kuSHAMVA. Kati akoinga mati zvanzi maona basa daenda kuona basa. Wakabva tidzoka ikumba. Ndobva ndakabva ndadzoka kupi? Kunoku. Ndadzoka kunoku. Ndakabva ndatanga kungonzwawo nemahunga bamenzi vakarora. But nasina tarisiro yekuti vakarore. Ndangoti vanhu vanongonyeba. Ndakazogutsikana kuti zveshwa bamenzi vakarora. Ndawafonera. Ipapo zvakaoma. Vana vasina kana chokubata. Kati bamenzi. Sezvo mwedzi wenyu inenge yaendedzana ichipera. Madi kunditumirawo chikafu ndikwanise kuti ndipe vana vaende kuchikoro vachidya. Mukomana uyu anga asati akutomboenda kana kucreche. Honai osha udaenda kucreche nguva yekuti aende kucreche aita sei yasvika. Vakabva vandipindura kuti vape temiko vamwe vana ivavo kusade kundinetsa. Ndopakati nditadzonyatsonzwisa kuti zveshura baba vavo wane mukadzi. Saka kubva ipapo handa kuzomboda kuti ndiwanetse kuti munhaimi wana wangu zvokuti menzi ndakatanga ndichaenda kokumbirawo mari achiendesawo chikoro ndikapiwawo mari yendobhadhira kuchikoro kupedzera munhu ampedzera fini kuti naye amai ava everyday vachingouya akazoiswa mubhimu aiswa mubhimu abva dzidzawo ubva asvikawo paakapera unonyatsona kuti situation namama yakaoma abva azosvika pamwe kuti mama ndakusiya. Saka mukomana mudiki uyu akatotanga kuenda kunosangudza chibage mumaminda mewanhu asangudza abva aita bhagidhi. Ndopakaenda kuna medhemu crash. Apati medhemu ndakuya kucrash onai mama wangu anorwara hana mari. Pangoti auya nebhagidhi racho rechibage abva angoenda nebhagidhi ripi. Ndokutanga kuenda kwaakaita kuchikoro. Atanga aenda kuchikoro kudaro akazopinda mugrade 1. Apinda mugrade 1 abva anzi ngaapinde mubhimu negrade 1 iyi. Apinda mugrade 1 akazoti mugrade 6 zvanga zvakuchinetsa kuchikoro kuya akaenda obva anzi tikuda mari yekunzi yemakala. Akauya kunobva ati mama ndoda mari yemakala. Ini handina mari yekusvika toti mama ndingoenda kuchikoro kwacho ndisina mari yemakala ndiri kuitei. Akabva angogumirawo papi nenyaya yekuti ndisina mari. Akagumira grade 1 mukomana. Grade 7 haana kuzotomboinyora. Musikana menzi akasvika form 4. Asvika form 4 haana kuzoinyora nenhau yekuti kwanga kwakubhimu haibhadhare mari yeregistration. Saka ini ndakabva ndarowa nezvishiri. Ndarowa nezvishiri zvokutofa. Saka ndonguva mwana aifanira kuti aende konyora. Ini bva ndatanga kurowa nezvishiri ndichingorowa nezvishiri. Panguva yandakati ndaanani ndiende kososawo mari kuti ndibhadhare mazuva yanga aenda. Haana zokwanisa sei kuti anyore bva azongosirawo ipapo. Pamakarowa nezvishiri zvakafamba sei mama? Pakurowa nezvishiri zvandinonyatsoziva. Ndinoziva kuti ndakangoti ndokunzwa miri wangu kupera simba. Saka ndoda kurara. Ndopandakabva mukomana uyu anga achitori mudikiwo. Pandangoti oshinda kuda sei ndoda kurara. Bva taura mama rarai. Bva ndarara. Saka kurara kwandakaita uku ndokabva kwaita kungorara kupi. Zvokuti handana zvandaimbooziva. Zvokuti zvandakutotaura apa ndaita zvokutozoudzwa newanhu ndatozomuka. Zvokuti munhu anga ane mari yangu akanga tirega ndopa mai menzi mari yauda ndotenga mapiritsi. Ndopakasvika ndiri flat. Pakuti amai menzi ndaiti hanzi ndakadaira ndaivhura chewhite cheblack chaihwanda chinokubudisa chewhite ichi. Kusvika vanhu vese wakanga wakutongopinda mumba vachiti honai zvawaita. Saka ndopakazouya pakazofonerwa hama dzangu kuti ndozvaita amai menzi. Ndipo wakazoita kunditakura wakaita zvokutobatirana hanzi semunhu akafa uye. Ndakazongona ndiri kumprofita ndatomuka zvatova zvokuma 6. Ndatazazoti kunoku ndauya seko chichamboitika. Saka pakudya iko zvino mama toziva kuti nedambudziko raminaro munenge mune chikafu chamunenge muchisarudza muri kudyei?
chamunonzwa kuti aiwa ichi ndofunga ndikadya zvinomboita nani kana kuti chinogarwa mudumbu handikwanise kudya ichi neichi neichi asi ndokwanisa kudya ichi neichi. Panauye chikafu apa kuti zvanzi ndinodya kusarudza ungonacho ndinongotiwo chandangowana kana muri usina mafuta ndongira sei ndinodya nokuti netobhajeta kuti kamari kangu kemapiritsi kaite sei kaite zvokuti ndizotonyatsocherechedza kuti ichi handichide handizozvicherechedza nekuti zvinenge zvisipo ndinongodyawo chandawanawo panguva ipi panguva iyoyo ndochandingodyawo asi kuti ndikwanise kuti ndidye chikafu chakawanda handikwanise ndingodyawo chishoma ndikangodyawo chishoma ndobva ndanzwa dumbu yangu kuti razara ndobva ndasiyirawo papi ipapa. Mama ndazwa muchara zvekuti makafamba asi handina kunzwa nhau yekuti pamaifamba ikoko vaiti baba vasara pavana chavainoti ndo chavakachiva pamuri kana kuti ndicho chavanoti ichi ndo chavakavenga kuzosvika pakufunga kuti rega ndigadzire mwana uyu dumbu rake ritange kuzvimba kudai chi mhaka yenyu mimi ndeyei? Kumaprofita waipatsanura kudaro kuti chavakaita kuti wandigadzire chi waitaura nokuti unokasvika pamuprofita anobva angokudza kuti makagadzirwa nababa wenyu kone mhaka yei hawaizokwanisa kuti waite sei wanyatsopatsanura sati ndasangana nemuprofita anonyatsopatsanura ndosaka ndakangoti pamwe ndikaendawo kwasekuru Tasvu ndogona kungondinzwirawo tsitsi ndoenda pagirazi pai nokuti zvemaprofita tinochifungidzirana asi ndikanzi ndaenda pagirazi ndichaona kuti uyu nauyu nauyu ndiaitaurwa wakandigadzira nekuti iye munhu kana abatwa ndogona kumubvunza kuti chakakonzera imimi kuti musarudze inini pamhuri yese mundigadzire chi nenyaya yekuti ni kumaprofita kuti ndatindanzwa kuti makagadzirwa amai nenyaya yekuti zvakati zvakati handisati ndazvinzwa ndinganyebe. Saka mudumbu umu ndanzwa muchiti nguva pazvakatanga mainzwa sekunge mune chinhu chinofamba chitendera tendera tingati chinhu ichi muchichirangarira chakaita kunge chii mainzwa kunge chii mwana here kana mainzwa kunge vamwe vanobva vati mangu munoita kunge mune nyoka nechitonzwa kunge mune nyoka iri kufamba famba ichocho chinhu ichocho mainzwa kunge chii mama chibhora here mainzwa kunge chii? Mudumbu ndainzwa zvinhu tu kune chaitendera kunge chibhora kweta chaitendera kunge chine chine muswe chokuti ndazonzwa kumapetopeto kuti ichi chinenge mutswe ichi ndo zvandainzwa but kuti ndizwa kuti chii handaiziva kuti chii. Saka pamakadzoka ndanzwa muchara zvekuti makazombodzoka mabva kuparinyatwa dumbu ratoserera nguva iyoyo imimi muchizvitarisa muchiona dumbu renyu raserera makanzwa sei nenguva yese yamanga matora zvakangodaro? Ndakafara zvisingaite nokuti ndandati handanomawo zvakaita chi zvakaita wamwe saka nokuti nini ndatorarama nokupfeka madhiresi kunge munhu ane chi ane nhumbu mumwe munhu anogona tokudhisa uchifamba mai ava munhu anenge asingakuziva zvekuti vamwe vandoti amai 4 saka zvinhu zvaita kuti ndidya moyo kuti inini kana chitange munhu anonzi ane nhumbu but handina chi handina nhumbu chii chikumbonyatsoitika pandiri saka zvinhu zvokuti zvinotondibata nokuti ndikatarisa handisati ndamboba kana chinhu chemunhu zvokuti ndingazoti nini ndatora chinhu chemunhu pamwe kugadzirwa kwandakaita kwenyaya yekuti ndakaba chinhu chemunhu sa zvinhu zvotondidya moyo kuti kochi zvokuti panguva yandakabva kuoperation ndakafara even community yakapembera pano pakaimbwa vanhu vakajamba vakati Mwari awanzwa nokuti ndichifamba vanhu sanonga chitonzwa tsiti nai mama yava chii. Ipapo mama ndipandira kuuya pekuti makafara singaiti mazomuka after 5 days chii chakatanga kuitika kuti muone kuti inga dumbu rinenge riri kudzoka rakangomuka rakadaro here kana kuti zvakatanga richiita zvishoma nezvishoma kuzosvika patiri nhasi? Ndakatanga kufutirwa zvezvokuti ndatanga kufutirwa ndakangoti zvimwe nyaya yeoperation yandinayo pamwe ndozvainoita saka zvadaro dumbu iri harina kukura zvekuti pandakatanga kuona saini yekuti dumbu rangu rakura ndakatanga kuona tsinga dzichizvimba dzedumbu iri ndopandakaona kuti zveshuwa dumbu rata sei raakutanga kukura
Saka kuti ndizonyatsogutsa zvechwadumbu rakura mvura yange yakuchiyerera manje yapatsemuka paoperation paya. Alright mama, pane mubvunzo wandinombowanzobvunza hangu vanhu pakuti vamwe vacho vanotaka kutiza kudai bositozoti mubvunzo wacho wakati omei zvizhinji. Hapana here mama pamunorangarira zvichida kuti pane mumwe musiwo kana kuti imwe nguvawo ndakaona kuti murume wangu wandifunga ari kuita gumbo mumba gumbo panze kuchora kwamaita kuti manga musingazive henyu munhu wavaita naye mukati regai ndimboedzawo nditsvage zvinoraramisa vanhu. Hamuno here pamakadana nawo nemurume wemunhu kana kuti pamakasvika pakutaudzana nevatingati magirlfriends emurume wenyu akazosvika pakuti aiwa rega tigadzire mudzimai uyu? Pari ipapo hapana. Ini ndichiroorwa nabamenzi ndakaroorwa nde16 years. Wakatondiroora ndiri musikana akakwana. Handira kubvira ndambonzi ndabuda kana kunze kana kuti ndatinise zvomurume wanga achita chipfambi rega ndiende handina. Kana mbonetsanawo nemagirlfriends ababa? Handina kubvira ndambonetsana nawo nokuti ini ndiri munhu aingotiwo zvakawanda nesina. Ini ndiri munhu akakurira paunherera. Saka ndati zvandatoroorwawo ndaona munhu aenda sei anondichengeta. Saka zvakawanda wanda izvo ndasina basa nazvo. Kana ndaita ndikatonzwa chinhu ndasina basa nacho ndangochisiwo chakaita sei chakadaro. Saka kuti nditi ndine zuva randikambonzi ndarwisana nemunhu kuti nenyaya yekuti aiti murume wanga ta girlfriend handina zveshuwa. Saka mama ndiri kunzwa kuti dambudziko rabvira kare ende vana vakasiwa vari vadiki, mumwe aine 3 years mumwe ari grade 3 handiti. Murarama sei kubva nguva yese iyoyo? Tikuona kuti imimi ndimi mama hamusi kushanda, muri kurarama sei pamusha panapa nevana 3? Muraramiro wandoita panapa ndokuti ndaita zvokuti ukasvikawo pane mumwe wase vakuru wane mabhizinesi yawo kudhara ndatokasvikawo muti ndedambudziko rangu rokuti ndipewo mari yekutenga mapiritsi. Pano ndipo yekuti nditenge mapiritsi ye70 iye ndobva ndati nipa 70 yandapiwa ndakuitenga naye $20 iyi ndakuchiisawo kana kuchikafu kuti vana vangu vanochita sei chekudya nehembe kana vasina wapo panguva ipi. Saka ndakazotanga kuita zvekuita kuhodha nchiita zvomusika. Saka ndakabva ndatanga kurwara negumbo iri rokutoti kana kuenda kwadzanai nekudzoka ndikwanisa. Saka zvomusika zviye ndakabva ndasiya pandagara. Saka ndiri munhu wekutongotiwo kurarama kwangu indiko kutotiwo kana ndaona anotoda kuda kundipawo ondipawo, kanawo ndasha ari kuda kundipawo ndinongorarama nezvinenge zviripo panguva iyo. Ndomuraramiro wandoita. Saka izvezvi ndanzoti vana mumwe akagumira grade 7 mumwe agumira grade 4 grade 7 mumwe form 4. Takatarisa mama pavana apa hapana here dzimwe nguva dzekuti vanotomboti ko baba vadii vauya vatibatsira kana kuti makatozongovabudira pachena kuti ndo zvakaitika pakati pangu nababa venyu? Zvakaita pavana ava baba wavo anotowadziwa nekuti wakati pawakasiya mhuri yavo waberekiwa baba wacho wari kunoku. Saka wakazoita zvezvi zvokutiwo kana waya kwamai wavo wanobva wati vana vangu ngawaite sei ngawauye. Saka handina kukwanisa kuti ndaikwanisa kuvarambidza kuti vana musaende, ndaingowasiya vachiita sei. Asi kuti waite hope kuhana waingoona vana wapi. Saka vana wakapedzera watongonzwisisa kuti mama wedu wakasiyiwa nababa nokuti vana vangu vese hakuna anotoziva kuti ndogara sei ndisina dumbu. Nokuti vese wakangozokura achitongozwa kuti mama wane dumbu. Saka vana wakangozvitambira kuti mama wasiyiwa nababa. Saka wakangokura wakangozvitambira. Saka zvokuti vati baba regai wauye handisandambonzwa vachitaura izvozvo. Ndanzwa muchingoti taurei zvishoma mazwi kana kuti mashoko anombotaurwa munharaunda munomu. Ndepapa muchiri kurangarira pekuti izvezvi kana mukazvifunga munodzimirwa kuti pati vanhu wai vachitaura mashoko akadai zvichida nekuda kwedambudziko ramakasangana naro kana kuti dambudziko ratiri kuona muzuva ranhasi. Mashoko anombotaurwa nevanhu zoti vanhu agara vanototaura ende vanototaura zvakasiyana siyana nezvo vasingazive munhu anongotaura. Muri munharaunda yandogara inini watonzwa tsitsi kuti akochi pana mai avo
nokuti vanokwatisa kana kwanzi kwauya muprofita dai zvamai wavo zvakaita sei zvakaita. Asi panotondidya moyo pokuti ndokona kuti ndabva kuno rega ndiendewo kwaRare ndichifamba pai wanenge vari murodhi vaiva vanenge vasingazive dambudziko rangu ndopanenge vachindidena vamwe vanotaura kuti ona izi dumbu ritangada kuputika. Saka panguvayo ndosvika pakutotuka Mwari kuti asiye Mwari wacho asi kundiona here nedambudziko rese randinaro iroro. Saka ndozosvika pakutobatikana kuti asi chii chakamboitika pandiri inini. Saka ndopedza nda kutosvika pakutochema but chii chikumbonyatsoitika pandiri. Muchiti baba vakatoshaika vamaibata kumasuyo vacho but chii chiri kuita kuti nyaya dzacho dzisaende mberi? Makambozofamba here after baba vashaya? Kufamba baba washaya semhuri hatina. Aiwa mega zvenyu. Ndega inini kwandakazotoenda ini ndakaenda kwasekuru Tasvu ndokwandakaenda. Asi ndaenda kwasekuru Tasvu handisati ndapinda kuti watu wandiudza matare. Ndakasvika vakangondipawo mushonga wakaita sei yawakangondipa zvokuti tatapinda matare kuti ndizozive kuti baba zvawakafa chinhu chakasara chakabatwa neuyu kati pari zvino ane maki uyu ndiani handisati ndaziva zvokuti ndoshuwiro yangu yanditori nayo. Zvodai vangonditi iwe muzukuru muroyi wako ari kukuita izvi ndini nhengi nanhengi semavhidhiyo atiromboonawo achibuda zvokuti vanozotoenda kutora muroyi wako. Ndokutoona kuti pamwe zvikatodaroka ndikagona kubatsirika nekuti muroyi anoziva musungiro waakaita. Nokuti akabvunzwa kuti ko iwe wakasunga sei anogona kumboramba but kuna sekuru Tasvu nemavhidhiyo andikuzoonawoka ndikuona kunge vamwe vanhu vari kubatsirika. Ndosaka ndikati arega ndiendewo kuna sekuru Tasvu. Ende pandakatoenda ndakaenda ndakaperera kuti dambudziko rangu rapera nenyaya yekuti nechionawo mavhidhiyo anenge achibuda kupi achibuda ikokuyoko. Saka ndikutoshuwira kuti ndakakwanisawo kungonzivo ini ndaziva kuti waroyi wangu ndeawa. Wobva wanzi nasekuru Tasvu ngawauye pagiraundi. Wobva uya pagiraundi wotaura nhuna dzavo dzakapa kuti iwewo wandiite izvi kana wakasakwanisa zvavo. Asi wandibvisawo pajeko reuranda randinaro ndokuti ndakatanga kurwara ini ndine 21 years apa zvindane 37 years. Saka ndosvika rini ndakadai. Saka nguva yechando iyeye mama nedambudziko raminaro zvinenge zvakamira sei? Nguva yechando yatova dambudziko nenyaya yekuti operation inenge yakudayira chando. Saka plus ndopindwa nechando zvakanyanya zvokuti handina kana kusununguka kwandinoti ndakaita nenyama dzangu dzechingorwadza chingorwadza. Saka mama rubatsiro rwamuri kuda imimi kumhuri yeZimbabwe rwakamira sei takatarisana nedambudziko raminaro iko zvino panhau dzemapiritsi dzingava nhau idzodzi dzekuti munyatsoratidzwa pagirazi kuti munoti zviri kunyatsofamba sei? Ndiani ari kukonzeresa dambudziko iri? Sinzi baba vakashaya tozoti kana munhu afa anogona kuenda nezvinhu zvake. Iko zvino matomo acho abatwa nani? Zvichidawo vana sekuru nanambuya kunzoko mapositori vanogona kuti aiwa regai tichese tibatsirane nemi. Rubatsiro rwamuri kuda imimi ndero imama? Rubatsiro rwandinokumbira kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chinopa kuti nditadze kunyatsofamba inhau yemari. Nokuti zvakafanira kuti madhezi anoenda kudzwa kuti nasekuru Tasvu kuti dzokai ndokuzotadza kutadza kudzoka nenyaya tine sitori nakana yebhazi chayekuti ndiende. Plus mapiritsi inini andoshandisa inini ari kundiremera kuti ndimatenge. Dai mhuri yeZimbabwe yakwanisawo kundibatsirawo nokundipawo mari yekuti ndikwanise kutenga mapiritsi even kwakatoti munhu andoti inini ndoda kukutengera mapiritsi acho pane pasintorina kana dambudziko nokuti ndo dambudziko riri kunyanya kundiremera nyaya yemari yekuti handisi kuwana mari yekuti ndikwanise kufamba. Ndokunotonzwa kuti kwakati kune munhu ari kuita zvinorohwa handikwanise kusvika nenyaya yekuti ndisina mari. Saka ndo dambudziko hombe rasvika pandiri rekuti mari ndo chimwe chinhu chiri kundidzosawo mashure. Takatarisa rubatsiro rwamungade pavana vandanzwa vari pano ava vana venyu mimi zvichida nemwana wasizi. Rubatsiro rwavangadawo sevana nderupi? Ndimi amai munogara nevana ava, ndimi munoziva zvavanoda pamazuva avo kurarama kwavari kuita. Rubatsiro rwandikukumbira kuwana zvakafanana nomukomana chaya anototi mama dai ndaende mari ndaenda kuchikoro. Anoshuwiro yekuti aende kuchikoro. Asi nenhau yekuti inini handinawo mari handisi kukwanisa kuti aende kuchikoro. Ari musikana wacho mwana wasisi aigara namama
mama wacho akabva atanga kutorwa njere. Saka mwana anga atori grade 6 vanangomutorawo kuti mwana wemunhu akutorwa njere, mama wakabva watorwa chichengetwawo kumwe. Mwana ndikangomutora vanangomugadzika kana kuchikoro haasi kuenda. Zvokuti rubatsiro rwandokukumbirawo kumhuri yangu kuti vakwanisewo kuenda kuchikoro vachiwanawo kudya, nokuti kudya chako kune kutorema nokupfeka. Ndanzwa muchiti kudya chako kunenge kuchitonetsa. Muzuva ranhasi muri kutonyatsoziva here kuti aiwa iko zvino dzanguva dzakadai, kukasvika nguva dzakadai tichabika chakati, kana kuti zviri kutonetsa hamusati matofunga kuti nhasi tiri kudyei pano? Zvokutoti ndiri kufunga kuti tiri kudyei zvine zvakatooma, zvokuti dzimwe nguva ndozototi kuti nemasiwo kana nemavheji ngandipewo, kana ndikapindawo mumaminda totsvagawo derere tobikira vana vese wodya, nokuti nenda toomerwa nendisina. Handitorina dhayeti yekuti ndoti inini mhuri yangu iri kudya zvakati, nokuti nendisina. Nenda kuti ndakawana kana kadhora kana kapondo, ndakuti rega ndiite ndotenga fruitsmide. Noni mapirisi ndayanda kutonyanya kukoshesa. Zvokudya zvine chingoti nyangwe muri usina mafuta wana wangu tidyei, ndo zvine zviripo. Kana ndawanawo mafuta ozuva iroro idyewo zviripo. Ndomuraramira ndoita pano. Mashoko enyu mama kuna baba amenzi vakangobuda vakakusiyai vakakusemai, asi ari murume wakakurorai imimi muine makore 16 ekutaura kwamaita, ari murume zvakare wamakatanga kuziva, ari murume zvakare akazokusiyai akakusemai. Nhasi uno ndakupai nguva kuti aiwa baba amenzi garai apa, mashoko amungade kuvaudza takatarisana nekukusiyai nedambudziko rese raminaro ndeyekuti kudii? Inini bamenzi chaiwo mashoko chaiwo handina, asi ndongoti ngaakomborerwe naMwari. Nenyati dambudziko rokurwara rakatouya ndisingade. Zvinhu zvakaita sei zvakangouyawo handaitarisire zvakaoma. Muri eZimbabwe muri kuona mama vari kushushikana singaite, vari kurwadziwa mama nekusiyiwa kwavakaita nemurume wavo achivaudza kuti aiwa ini handichakwanisi kuti ndigare newe nedambudziko rawinaro. Zvakaoma sei kuti munhu ndiye murume wawakatanga kugara naye, ndiye zvakare murume watingati anenge akatanga kana kuti kukubvisa umhandara ozongokusiya kuti aiwa ini handichakwanisi kuenderera mberi nemhuri iyi, chisara iwewe nevana vaviri ava uchivachengeta uone zvekuita. Apa munhu anenge ane dambudziko. Mama nanzwa muchiti hamuna mashoko amungavaudzi, zviri pamwoyo penyu imimi ndezvekuti kudii? Anongoti ngavakomborerwe naMwari, nokuti kurwara handina kukuda. Dai kwainyorerwa ndaitotizawo, ndoda kutogara ndakatanomawo zvakaita vamwe, asi nezvakauya zvandisingaziva kuti handisiri ndakazvidonga, handisiri ndakazvitora. Ngaakomborerwe naMwari. Tinotenda mama, tinoshuviro yekuti kana baba amenzi vachinzwawo zvataurwa namama ndizvozvo, hanzi komborerwai naMwari. Handina amwe mashoko akawanda ndingade kutaura, asi chandongotaura ndechekuti komborerwai namama. Mama, isusu chatinongoshuvirawo ndechekuti muwane rubatsiro rwamuri kushuvira sekutaura kwamaita, kuti chamuri kunyanyoda henyiko zvino mapiritsi nekuti vana vaende kuchikoro. Patigere panapa ndopo papenyu here kana kuti munotoitawo zvekuroja? Panapa ndogara inini pakomboni pakasiwawo nemurungu. Dzimba dzokuti unongogarawo noti tisinawo pedu pokugara. Saka ndikangoti arega ndingogarawo papi pano, zvokuti lokesheni yakangonziwo yasvika hatizive kuti tikiiswa kupi, kana tichanzi kudii, nokuti lokesheni ndo yatosvika iyi. Handichatombozivewo kuti kana zvanziwa naSilva pano ndoenda kupi. Ndatopererwawo nazvo zvokuti ndoenda kupi. Asi makazosununguka here zvichida vamwe vanogona kuti aiwa ini ndine imba yangu iri kana kwakaita kubhindura kana kumadziva kana kupi, maimenzi ngavauya havo nevana vavo vagare ikoko. Makazosununguka here kutama kubva panapa muchienda kunzvimbo iyo? Ndakasununguka zvisingaite. Tinotenda mama, maita basa nekutiudzawo dambudziko sezvariri, sekunzwa kwamuri kuriita imimi ndimunenge muine dambudziko, ndimunonyatsoziva kuti aiwa ndiri kunzwa apa neapa, uyewo nekugarisana kwamakaita nevavakidzani venyu. Zvichida kuti togona kuwana vaviri kana mumwe chete anogona kutitaurirawo magarisano amuri kuita kana kuti mararamiro amuri kuita nevana pamwe chete nedambudziko raminaro. Aiwa, tinotenda mama, maita basi.
maita basa zvenyu, wagarisane ndiwavo varipo unokwanisa kutaura navo. Tinotenda mama, maita basa. Iko zvinova ndagara navo muvakidzani wamai Menzi. Regai tinzwewo kuna mama kuti ndezvipi zvavanodawo kuti mai Menzi vabatsirwe nazvo, uye kuti padambudziko rese rina mai Menzi chii chavanofungidzira kuti chiitwe kuti dambudziko iri ripere. Mama makadii? Ndiripo zvangu, makadiwo? Ndiri nani, kuri sei kunoku kuSHAMVA? KuSHAMVA kuri right. Ndafara zvikuru kuti tasangana panapa pamba pamai Menzi. Ndikati aiwa regai nditaurawo nemuvakidzani wenyu ndinzwewo kuti padambudziko rese kana kuti magariro ari kuita mai Menzi muri kumaona sei mama? Pari pamagariro yari kuita obvious chabvundura. Inini hangu haandifadzi nokuti ndararama naye nguva refu ndichigara naye ndiri muneighbor wake. Saka mararamiro anoita dzimweni dzonguva anototadza kana kufamba chaiko, miri wake wese ukatanhira nekuzvimba. Saka ndinoshungurudzika zvikuru. Ndakatarisawo vana vake dzimweni dzonguva vanoshaya kana chekudya chaicho, zvekuti tinozotosvika pakuti maneighbors titei mudeme tiwane kuti tipe obvious chabvundura awane chikafu chekudya maererano nemarwarire aanenge achiita. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti dai zvaigona awanirwa nyasha, pawanika rubatsiro rwokuti aikwanisawo kupiwawo chikafu nehurumende kana kutengerwa mishonga, achingodyawo akagara asingazoshandawo mabasa yaanomboda kuita kuti zvokuti kana dzimweni dzonguva anombobata badza ombonyepera kuda kuenda kumunda kuti anorima, asi zvinenge zvichimukunda ishungu dzemwoyo dzaanenge ainadzo. Saka ndaikumbira kuti dai zvaigona vanhu vamubatsirawo nemari kuti awanewo kuita kana bhizinesi raanoita kana rokupfuya huku kuti akwanise kuzvishandirawo akagara. Pamunovaona ipapo vatakura badza, mashoko amunovapa sevavakidzani semunhu anoziva dambudziko rina mai Menzi, ndiapi mashoko amunovapa ipapo? Munotovati here endai henyu kumunda kana kuti munotombovati izvi handizvo zvenyu izvi? Patinowana wabata badza vachienda kumunda nongovati mai Menzi madii magara pasi mambozorora sezvo muri kurwara. Vanongoti asikana ndinosvika kupi ndichiita zvokupema, ndiregei ndiende kunoshandira vana vangu. Saka ukavadaro vanobva vatanga kuchema vachienda kupi kumunda. Ini ndinogona kuvateera mumashure mavo kuti amai Menzi tidzokei kupi kumba, vanoramba kuteerera. Saka tinozongovateera kusvika tasvika kumunda kuya tovanyengetedza todzoka kupi kumba. Asi makugara kwavo vanongoti baba Menzi dai vakomborerwa naMwari, havana chimwe chinhu chavanokwanisa kutaura kunze kweizvozvo chete vanongoti baba Menzi kwamuri ikoko Mwari ngaakutungamirirei, vobva vanyarara zvavo. Semunhuwo imimiwo chidzimai munonyatsonzwisisa kurwadza kunoita kusiwa mama nemunhu waunenge uchiti ndiye munhu wandakutangawo naye musha wangu, kana ndiye munhu wataane vana vaviri kana vatatu vana tiinaye, munozongokusiya nekuda kwedambudziko. Munonzwa sei semudzimai nesituation kana nedambudziko rina mai Menzi? Ndinonzwa kurwadziwa nomararamiro avanenge vachiita nozvavanenge vari, zvinondirwadza. Asi handina chandinokwanisa kuita nokuti ininiwo ndinenge ndisinawo chandinacho. Saka zvandinenge ndawanawo zvishoma izvozvo zvokuti vanokwanisawo kudya ndozvandinokwanisawo kuvapa panguva iyoyo. Zvokuti ndizokwanisa kuti ndivatengerewo mapiritsi avanorarama nayo, handizvikwanise. Asi pandinowanawo dhola kana kuti mwana wavo paanombowanawo dholawo anongowapawo achitengawo mapiritsi vachinwa. Asi handisi kuona kuti mwana uyu anozvikunda kana kuti iwo anozvikunda. Zviri kutoda mubatsiri akasimba kuti vawane kubatsirika vararame zvakanaka. Dziri nyaya dzechikoro mama, chamunofunga kuti chingaitwe zvichida nevakuru venharaunda kana nevakuru venyika chaivo takatarisana nevana vamai Menzi? Ndanzwa mumwe akagumira grade 7 anotozokwanisa kunyora, mumwe akagumira form 4 anotozokwanisa kunyora zvakare, kuti mumwe achatotanga kuenda kuECD akatoenda kunotsvaga chibage muminda yevanhu. Mwana ari kutanga ECD wokuti tichifungidzira kuti zvichida ari kuma 5-6 years ofunga kuti aiwa regai ndiende kuchikoro ndiyo nhaka yeupenyu hwangu. Zvamunofungidzira kuti zvingadai zvikafanire kuti zviitwe nevakuru kuti vana havadzokere kuchikoro chii? Kuda ndaiti pamwe zvakataurika sematauriro atiri kuita
paikwanisawo kuwana mubatsiri anoti inini ndinokwanisa hangu kumuendesa mwana uyu kuchikora chimubhadharira nokumutengera zvese zvinodiwa kuchikoro. Nekuda kwokuti maimenzi kuti tingati vachakwanisa kutengera mwana zvinodiwa kuchikoro havazvikwanise. Saka ipapo taikumbira kuti dai vagona vakuru vedu vatibatsirawo kuti vana ava vakwanisa vachienda kuchikoro. Nokuda kwokuti akaenda kuchikoro ndokuchava nenhaka yeupenyu hwake kuti azokura azokwanisa kuchengetawo mai vake. Maimenzi vanomboomerwa ndanga ndichiona hangu pakutaurwa kwavanga vachiita kuti munhu anotombosvika pakubatikana. Mashoko amunovasimbisawo nawo semaneighbors avo pavanosvika pakuomerwa zvekuti zvimwe vachavakwanisa kutaura nevana nekuda kwekuti zera ravo rinenge risingatenderi. Pavanouya kwamuri kana kuti pamunouya muchivaona, mashoko enyaradzo kana kuti mashoko edzidziso ekurudziro amunombovapawo anenge akamira sei? Ini hangu handina mashoko akawanda andinokwanisa kuvapa. Ndinongovati zvisei kuna musiki, ndiye anoziva zvokuita. Nokuda kwokuti ini semunhuwo akasikuona Mwari handina chandinokwanisa pamusoro peizvozvo, nokuti handizive kuti zvakasikwawo sei. Saka tinongozvisa kuna Mwari kuti mainenzi zvisei kuna Mwari. Pese pamunonamata pamunofamba ngaitimbopfuga timbonamata tichizvisa kuna Mwari, tozvisira musiki nokuti ndiye anoziva zvokuita nazvo. Tichipendera ndofunga ndoda kuti mungotipo mashoko maviri matatu kune vakaroorana vari mudzimba vekuti matambudziko asati auya sematambudziko akazowira mainenzi nababa nenzi, kuti baba nenzi vakazosvika pakuita sei pakubuda. Mashoko amungadawo kupa vari muwanano iko zvino kana kuti vatori mudzimba vasati vawirwa nematambudziko, kana kuti vari kutofunga kuti zvichida mudzimai wangu nedambudziko ramuwira rega ndiendi, kana kuti murume wangu nedambudziko ramuwira rega ndiendi, achisiya vana vari vadiki, ndekuti kudii? Ini ndinongoti kune uyo anenge achifunga kuti inini ndasiyiwa nemurume wangu kana kuti ndasiya murume wangu, ndinongoti ngaangoshinga chero asikana asiyirwa vana, angoshinga ari panzvimbo achichengeta vana. Mwari anomutungamirira aripo ipapo akagara ipapo, haambomusiya ari ega. Charo zvihome zviite sei, Mwari anomutungamirira. Tinotenda mama maita basi. Tinotenda. Mazvinzwira muri eZimbabwe vandanga ndichitaura navo muvakidzani wamainenzi tichitaura pamusoro pematambudziko kana kuti dambudziko ramainenzi iro rakatanga mugore ra2009 kusvika nhasi uno vari kungotambura kana kuti vane dambudziko rekuzvimba dumbu. Pavanoti vakaenda kumadoctors mapepa ekuti vatorwa ropa kana kuti vatorwa mvura kana kuti vatorwa masembozi ekuti vaonekwe kuti dambudziko riri kubva papi kuti dumbu rizozvimba. Pavanozodzokera kuti vanoona maresults vanosvika vachinzi aiwa zita rako hatisi kuriona. Vataura zvipatara zvakati wandei kuti vaienda vachinodrenwa, pese pavaendera vainodrenwa ma16 liters, asi dambudziko harisi kupera. Parakambopera vakangoita mazuva 5 vabva kuparenyatwa vabva kuoparetwa dumbu rikabva ratanga zvakare kuzvimba. Asi vari kuti kuzvipatara ndaedza ndaneta, ndakazombofunga kuti regai ndifambe kune vechivanhu kana kuti regai tifambewo kune vamapostori timbononzwisisa kuti dambudziko riri kubva papi. Ndopavakasvika vachibata weukama ari pedyo navo vakanzi aiwa ndokurubva dambudziko, asi kuti vanyatsoudzwa kuti chavakaita semwana chii, chavakakanganisawo pakurarama kwavo chii, hapana mhinduro. Murume zvakare wavaifunga kuti ndiye pillar of strength, ndiye munhu achamira navo pamatambudziko iwayo, akasvika pakutiza dambudziko iri rane 3 years ratanga, akati iye haachakwanisi kugara nemudzimai wake nekuda kwedambudziko iri. Iko zvino vataura vakati akatozonorora mumwe mudzimai akutotanga kana kuti akatotanga umwe upenyu hwake. Vari kuti vanokwanisa kuvabatsira ndibatsireiwo. Nhamba dzamainenzi ndo dziri kubuda pasi apo kune vanokwanisa kutiwo vana vamainenzi vaende kuchikoro. Vataura vakati mumwe akagumira grade 7 mumwe zvakare akasvika form 4, asi vana ava havana kunyora nekuda kwemari dzinozodiwa pakurejista kuti vana vakwanise kunyora maexaminations avo. Chikafu hanzi kana nhasi uno hatisi kuziva kuti chichatangira papi. Tanzwa nekuparapara minda yevanhu kuti titsvage zviderere kana kuti tiwanewo chekudya, asi zvinhu zvakatiomera. Nhamba ndo dziri kubuda pazasi. Batsiranai namainenzi vakwanisewo kuwana ramangwana rakanaka. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu, tiri pano paZim Newsbeat TV tichiti chesarai.